because hapana munhu asingazivi nezvemukwai vese vakaiona so for him ndongoti rest in peace imba yesokuita vamwe sakaita. Your words kuna chipo because Terry has become a part of chipo music panesha wamwachiita. Ndakachitaura chipo chiti you know what, kana uri munhu wajera kushanda naye kana munhu iye akazobva unotofila kuti pane gap rasara because unenge wablenda nemunhu uye pakushanda. So ndandichimudza mari anoita kuda kwawo hapana munhu anotongera mari kuti itaise izvi tinongoti mari zvaita ndovanoziva ndovatamarwa ravo. Saka ndangomunyaradza ndikati dai mari vakunyaradza voramba uchiendera mberi necraft and I believe Terry paari anonge achibara wachiona chipo achiendera mberi nakaiti inseparable vainge vangorivesea. Asi pamazvii taita saanetsekwende yatiwira nhasi urikuonawo here rende remuartindastry rakamira sei? Okay, like I said, artindastry Zimbabwe population yakashoma. Saka kutobva paTerry panofanirwa kugeta kuti Terry hapasi singa. Saka zvinhu zvataitika ende zvinhu tarasikirwa zvakanyanya. Asi chikwere parakasvikawo munzeve dzenyu Terry watisiya makazvambirwawo zvakadini? Inini pazvakasvika ndakatombotanga kutaura chokwadi ndakatombotanga ndadzokorodza kutarisa kuona kuti ishuwa here kana kuti because sometimes vanhu vanoposta nyaya dzisidzo. So ndakaona kuti ishuwa here because it was one of the person andaiteerera zvakandirwadza kunosa. Saka zvinhu zvakangoitika tisingambotarisira zvakaitwa neshort space. Saka zvakatibatawo kuti tarasikirwa nemunhu wedu. There was a colleague Thank you so much. Okay, thank you.